yangu yakamira yakadai so. Ndofunga inini ndakafambidzana nababa. Mushure menge wanetsana nemudzimai wavo. Pandiri kusvika ndonzwa kuti baba ndo vane nyaya, ndo vakaparira mhuri. Pandakaiparira ndipo kuti ini ndakangopesana nemudzimai zvesvondo, kwete zvenguva refu iri kutaurwa iyi. Ivo ndobva vandipfimba jairaisi varume hati inonenge kutsvetereka. Ivo ndobva vandivinga kumba, ndobva vandipindira mubhedhurumu mangu. Ndinouya ini ndotoya nedemo ndosvikotsiva unokuti handifare kuti ini ndinokupfutsira nezvinhu zvandiri kuziva, asi denda ndiri kuziva zvino iyambiro yandikumbokupa kuti bhururu wakutamba zvisiri. Pamusori vedari, musori mambo. Takukumbira kuti pinde mudari tinzwe nyaya yenyu mumangari. Pamusoro ichangamiri, pamusoro imakurukota, pamusoro vari mudare rinori. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndofunga inini ndakafambidzana nababa. Mushure menge wanetsana nemudzimai wavo. Ndakafambidzana navo kwenguva refu. Vakazondiudza kuti mudzimai wavo akudzoka. Ndabva ndavati inini ndichiramba ndichifambidzana nemi hazvichaita sezvo mataura kuti mudzimai wenyu akuita sei ari kudzoka. Zveshuwa mudzimai wavo akadzoka. Adzoka achinzi ane nhumbu. Agara pamba kusvika asununguka mwana wake. Asununguka mwana wake. Ndofunga takagara ini nababa handazombofambidzana navo kubva ipapo pandakavati hazvichaita kuti fambidzana kana kufonerana navo handina. Ndadaro mukadzi wavo akazondiisira mameseji nerimwe zuva achinditi andiri hama yenyu kudharu wenyu chichi. Ndatadzonzwa kuti hama yangu yekudharu wenyu handangozvisiya zvakadaro. Ndagara nekufamba kwemazuva madzimai avo vakabva vatuma mwana kuti abate huku. Mayadhi edu akangoganhurana nerodhi kudai. Mwana uya akabva amhaisa huku akabata huku. Huku yange iri yangu. Ndabva kwadoka ndatsvaga huku yangu haina kupinda mudanga. Ndabvunza mwana naye huku yawamhanyisa yakaita sei. Mwana bva ndatumwa namama ndibate huku. Ndabva ndaenda kumba kwangu ndavabvunza madzimai acho huku yamabata yakaita sei. Zvikanzi ine kazhumu yakadai. Ndikati huku yangu yamaita sei yamabata. Ndati ndikumbira kuona nzondoro. Baba nzondoro ndadzipa varipo vanonzi mai munyaradzi ndadzipa mai munyana ndaenda zveshuwa. Ndaenda ndati huku yangu yamaita sei yamabata. Tadaro vakabva vanditi aiwa hazvinamboiba imi ndichakupai huku iri pana pamba yakangofanana neiyo inokuti huku dzangu dzakafanana. Nerimwe zuva huku iyi yakabva yatanga kukanda iri kumba kwavo. Ichikanda ndinobvunza huku yangu iripo iripo. Huku yangu iripo hongu iripo. Mwe musina ndatuma mwana ndikati huku iyi ndiye amaifana kuzopiwa imimi. Okay. Ndavati achienda unopiwa chiri huku yese zvekukandira musango. Mwana akabva aenda akasvika kuna baba. Vakamuti mhanyisa huku yenyu kana kuti izive. Mwana akabva amhanyisa huku ukabata. Aibata ndatoitora huku yenu ndaiendesa pamberi periko. Kwaigara mwana akatokumbira ndokumbirawo kuti muendese huku yangu nokuti apa unyaita padhuze. Ndikaisa mudanga umene ugona kudzoka futi papi apa. Tadaro baba vakabva vatanga kutuka. Vatuka vakabva vaya kumba. Vakabva vajora huku yangu yanga iri pamazai. Huku nemazai ayo 16 akatakura huku. Apo yanga yatosara nemadhezi mashomanani kuti ibudise nechivana. Ndakabva ndatakura mazai ndanovapa ndikati oingoita sei isirai huku iite seite vana. Akati ndikuda huku yangu yamatora chaichayo ndo yandikuita sei ndo yandiri kuda. Iyi kana musina kundidzosera huku yangu ivi yenya ndandisi kundidzoserai. Mangwana kusei ndakabva ndatuma mwana akanotora huku yeyi kwanga ndaiendesa. Ndamuti iendesa. Abva aenda nayo huku yeyi. Obva aidzora handisi kuida. Ndatomboivharira mudanga zvezuva rese mangwana chino ndatumutuma futi mwana endesa huku. Wakairamba. Mwana abva adzoka naye ndati alright tingoisa mudanga ndauraya huku yena ndaidya. Iyi yakaenda huku yanga isina kuzosera. Tadaro vakabva vandiendera kwemuridzi wenzvimbo patogara. Ndaenda ikoko ndabva ndanogadziriswa. Ndanogadziriswa ikoko ndopa pakazotaura madzimai achiti mukuziva here ndakambokuisirai mameseji ndichikuti ndiri hama yenyu yekudharu wenyu chichi. Ndikati hanzi chii ndakawandidaro ndakaona nhamba idzi mufoni nechi nemurume wangu. Ndavati zveshuwa
kana makaona namba idzi ini ndakambofambidzana narume wenyu imi usiku pamwe ndopakasara chi namba idzi mufoni zvatangotaudzana pepa zvazvaitange zvapera zvatadzoka kumbakati takishop wangu asiwe mukonayi payadhi pangu musatsike nekuti chikonzero chekuti imi makafambidzana nani nemurume wangu zvakatagara zvakangoperawo zvakadaro. Saka nekufamba kwemazuva avo vakazoti umwe musi vadhakwa vatanga kutuka vachituka vari kunext door nepamba pangu havana kusvika pamba vakatuka uroyi vachituka next door wangu wandovavakidzana naye iwewe ndokutumwa neuyu kuti uye pamba pangu sezvo ndokusvika pamba pangu ukutumwa neuyu wakatotengerwa gumbezi uchipiwa mushonga uchiuya kumba kwangu uchiroya chi mwana wangu ini nandisipa nhamboenda wanga varipo wakarekodha mwana wangu musikana aripo akarekodha apa yakumba vandisipa rekodhi mangoichengetawo mumwe musi tagara futi mazuva afamba tasvika kumba takatobva chechiri sande ndasvika pamba wakabva tanga futi kutuka apo wakanyatsa kuuya pamba chaipo vakasvika patomba dzinamondo watanga kutuka ina nhambo adaira nhambo diko ndakaramba ndiri mumba muroyi chichi mukanokora dhaka repamba pangu mukanogadzira mukazodzoka mukaridzosera mwana wangu akurwara kutadza kugara pamba apo neuroyi hwenyu vakataura zvavanoda ina nhambobuda ndinarudii ndakaramba ndiri mumba amai vangu ndovakauya vakasvika vatora foni ndakatanga kurekodha ndiri mumba ndaudaira mama wakauya akati ndipe foni vanhu vatambidza foni vachisvika pamba vakadzingwa mubudei panapa ibvai panapa mama vakatipe foni vatora foni vanogara naye panze vagara panze vatanga kurekodha akatuka ndokuka pamusikote 1 hour achituka hapana munhu aivadaira kusvika vapedza vadzokera kukumba kwavo isi vatangosara tisipamba wainzomosva ari kupomerwa nyaya iri kutaurwa iyi mainzwa here mhosva yamuri kupomerwa? Mhosva ndiri kuirwa. Mune ibvuma here? Mhosva yekutuka ndichitaura nyaya yekuti vari kundiroera mhuri yangu hakusi kunyepa chishondoro chokwadi chizere. Zvitsigirei sei muchidaro? Kuti ndizosvika pakudaro ini ndotori munhu mukuru sababa wemhuri handirege kufamba ndikaona kuti chii chiri kuitika pamusha panapa kuti hapaisina rugare. Rugare nguva zhinji ndezogara vanhu chirere chete. Ndotsvaga kuti ndione kuti kana zviri zvedzinza rangu ndigadzirise ndoona kuti aiwa pese pandiri kusvika ndonzwawo kuti baba ndo vane nyaya ndo vakaparira mhuri hondo yese yamakatarisana nayo zvosvika pakusandifadza inini kuona kuti aiwa izvi zvakuda kuti tibudirane pachena izvi. Kana tichifamba tofamba, kana tinomwisana miteuro tomwisana, tese tiri pamwe chete nekuti ndotohwa kubatikana chaizvizvi. Kana muchiti baba ndo muri kufamba muchiti baba ndo nakatsanangura chaizvo makapara sei? Pandakaiparira ndipo kuti ini ndakangopesana nemudzimai zvesvondo kwete zvenguva refu iri kutaurwa iyi. Ivo ndobva vandipfimba. Vandipfimba jaira isi varume hati inonenge kutsvetereka. Ivo ndobva vandivinga kumba, ndobva vandipindira mubedroom mangu. Hazvina kutora nguva mudzimai semunhu ainge aine shamwari dzine dzichiona vadzamuti iwe utogarako ikoko atete wako uko imba yakutodhirika kuno ukanonoka. Mudzimai ndobva adzoka. Mudzimai adzoka ininiwo ndakabva ndangosiya nazvo. Handauda kutomuudza kuti imba yakatopindwa sefani. Ndakatoona munhu atouya aitaura kuti kune chando nhasi ndiri kuno. Tatirimo handina kumuudza. Ameno chakarivadza kuti meseji yavakaisa handina kuona kuti yawandawo sei. Ini ndaifunga kuti zvese ndakabvisa. Ndakazoona ndakudedzwa nemudzimai akanditi imimi namai ava ushamwari hwenyu huri papi? Ndikati kungowiriranawo zvedu sevanhu manext door. Mbati aiwaka handinyatsogutsikana nazvo because ndikabvunza mwana ari pano pane zvaakandiudza. Imimi makunditaurirawo zvenyu zvakasiyana nezvandakanzwa nemwana. Ndikati aiwa ngatirezve mwana mudiki uyu.
ndopavakazoti rimwe zuva vachiedza kuda kufeya ndichingovanza mubva vazongonditi nhamba idzi ndedzanidzi inise nhamba dzandanga ndisina kusevha kundazive kuti dzatotireswa dzatosvika pavari ndikati ndizive inini jaira dzinongorasika kati munhu woenda mufonera ari panext door ndikaziva kuti chaputika ndofunga ndakazongoedza kuti ndingosofta mudzimaiwo kuti tigare zvedu zvakanaka asi mukusofta kwandakatoita mukadzi rakatozova zvidaka naiva vanyakundipfimba nekuzondivinga ngozi naenda kuenda kumba kwavo rakatozoita daka hombe kudzoka kwakaita mukadzi wangu ipapo nemukadzi wangu against yacho ndakashaya kuti yakurira kupi panzi vekuti mudzimai wangu ndiye aifanira kunge akagarana nevava mapfudzi vakasvika pakugara mhuri yangu mapfudzi zvisina kuzosvika pakundifadza ndakutofamba kuti ndichishaya kuti chii chikuitika ndonzwa kuti aiwa muri kuziva pari kubva honde imi ndimi makatamba nezvisiri izvo ndobva ndaona kuti nyaya idzi ndakazifambira kakawanda kwete pamwe chete kusvika ndaona kuti aiwa izvi zvakuda kumborova bembera ndakamborova bembera ndikaona kuti harisi kushanda ndakaona kuti aiwa zvino kana ndakutaura kunzi inini ndisuduruke panzvimbo zvichakanaka kuti tibve nemhuri yangu takakwana zvinonakidzera ndobva ndakaenda ndikati aiwa makuri mukureva kuti mukuyu ndowakatotsenga shiri mukuyu kuinga shiri because kana mukuyu wakuenda mudendere reshiri ka ndiwo wavinga shiri ka mukuyu ine mawani muziva zvakanaka tazvinzwa zvamataura now patsika dzechivanhu dzedu isu dzechivanhu vatema hamenewo mazuva ano asi patsika dzechivanhu haisi tsika inozikamwa yekuti mudzimai anonopfimba murume kashoma hamene mazuva ano zvakakutwa mavalentine mumusi zvako asi patsika dzedu kashoma kuti ugozosangana nemudzimai anonyatsopfimba murume chinogonekwa nemadzimai ndechekuzviratidza kuti ndakuda asi havadure iwo ndiunozongozviona kuti apa pamudzimai uyu ari kuratidza kundifarira amai ava havana kuramba vakati takafambidzana zvipachena izvozvo kuti takafambidzana asi uyu murume uyu ari kuda kuzvijustifya nenyaya yekuti iwo ndowakatodi otherwise vanga pasina chiripo madzimai venyu vanga vasiduruka nemhaka yenyu pamusoro yemutenezano adzimai vangu vanga tatangotaudzana jairai mudzimba nemhaka iyi kuzvitaura aiwa ndozvandikutauraka kuti mudzimba jairaika kuti panogona kungoitawo kamhepo kanovhuvhuta woshaya kuti ipapapa ndo nyaya yatoita kuti pesane asi papasati pambwane imwe nyaya iripo pansari vakangozvisumukira mapesana chii chakazoita kuti vadzoke chakaita kuti vadzoke ndikuti inini ndaitoda nezvavo ndakatotevera kwatezvara ndakatotevera kuti mudzimai ona makasvonzi chikudii ndovambombondiomboya nezvipashoma ndikati manje nezvini zvasina kumira mushe kajairai kuti kunetsana kunoitika usina kugadzirira akati asaka ndombobata tombochengeta ndikati zvakanaka ichireka ndimbodzokera ndimbonomhanya-mhanya munomhanya-mhanya ndo munhu usikusangana nemikuyu manje allright zvakanaka akaita nguva yakareba zvakadii pakati penyu nauyu mudzimai asati adzoka nonga pakangoita svondo rimwe chete chete nai vagara vasipo kwenguva yakati rebei gore rakakwana harina kukwana imi manga muchivaziva here baba nemudzimai wavo kuti vari pamwe chete omaizviziva asi makazoona amai vasuduruka ndibva manhingirika zvenyu
Okay, zvakanaka. Saka tabva zvedu pane yekuti makaingwa asi indi handisi kubvuma nazvo. Ava vakangoratidza chete kuti zvapane gap. Ndakasununguka. Imi makasununguka kuchi? Handimuoni nyari panapa. Pamusoro mutemo. Ini mungandirambira kuti ndakaingwa asi inini ndiri kupupura kachokwadi changu nokuda kuti aiwa ka mamudare. Asi tikuti magepa akanga apo ava havana vari kugara naye imi mamusina wamudi vamugara naye. Now imi kana dai makamushiratidza kuti mwoyo wenyu hausi kuda mungadai makaratidza kuti mudzimai uya uzopfimba murume indi handisi kuda toziva kuti makasimba asi ima makatovhurochi gap mukana wacho wangora good. Now tabva apo apapa amai vadzoka handitika avataura pachena vakati ndakaona kuti amai vadzoka ndiva ndatoona kuti hazvichagona kuramba nchidi ndichifambidzana nababa pazvapera izvo kunyaya uku pamusoro mutendesano idzi inyaya yehuku yakutaurwa nhasika inini yakutondinetsa nekuda kwokuti ndichiverenga tsamba yakauya kwandiri yakanga ichibva kunani ichibva kuno kwaishe aiwa katsamba isati yapo apa ngataure zvehuku ndo andiri kutaura kuti zvehukuka zvakutoda mawitness mamwe ari kumashure kutoti kana ivo vanopedzisa vasazive kuti garazviya chii chakaitika. But nyaya yehuku iri kutaurwa iyi ndeyekuti akumashure kupi zvakare kondezvanhasi zvehuku zvakutaurwa nenyaya yekutukana iyi. Nyaya yehuku chakaitika ndechekuti inini ndakanga ndisipo gore rapera. Mirai baba. Huku nekusiyana nemudzimai wenyu chakatanga chii? Chakatanga kusiyana nemudzimai ndibva kwazouya huku. Ndobva kwazouya huku. Fine. Ndobva takanga igore ripira. Igore rapera. Saka musadzokera mashure maningi makatiti mashure kutaura 5 years kana 10 years ngatidzokei panyaya yehuku. Right, panyaya yehuku chakaitika pahuku ini ndakanga ndine huku dzangu ndine huku dzangu ndofunga ndakarima vodya kunonzi kumakanga uko rai chete nyaya yehuku. Aiwa ndoda kutaura pakabvira kuzobatirana huku ini ndiri ikoko nobva ndati mai mwana urayai huku imwe ndakatosiya ndanongedzera huku dzichibuda ngati mubate huku iyi anditi mouraya kuitira muri iwoko ndanzwawo nekushanda basa rinorwadza njika muriwo siriwo. Amai mwana vaita saizvozvo huku yadyiwa yapera ndopakuzotaurika nyaya yehuku ndokuchivinga mudzimai wangu zvikanzi huku yamabata ndeyangu. Vakati huku yabuda mudanga mangwanani baba vari pano vachitoti nongedzera mune huku dzinorara kuno here. Vobvunzawo vasikana vanga varipo vakati naye asikana huku yatakabata iya yandakati ichibatai haisi yakanongedzerwa nababa here pano. Vasikana vakati aiwa huku iya ndeye pano zvikanzi aiwa huku ndeyangu saka ndikutoda huku yangu. Adzimai ndokuona kuti izvi zvikutsvaga mutauro kuti munhu awane kundipinda ini veda kusiyana zvobva vangoti hazvinetsi imozo yamotora huku yacho amofunga kuti inoenderana nenyu mudanga medu. Imbomira ipapo ava ndo pavakazodhimanda kuti kana muchiti huku ndakuona kuti pane pakaitika makakatano ehuku ndobva vati chindipai nzondora maida nzondora dzeimi. Musi wakabatwa huku isati yatombodyiwa kana kudii yangogadzirwa vakabva vatora nzondora musoro nezvemudumbu vakapa mumwe akagadzira huku ndova akapa zvinhu izvozvo. Kwadoka huku yangu inini yabva yatadza kupinda mudanga noandabvunza mwana wavo musikana akamhanyisa huku makaishaya mudanga haina kupinda noandabvunza mwana wavo wakamhanyisa huku naiyo huku yawabata yakaita sei akanditi ndabata huku ine kazhumu yakadai yakadai. Ndakafamba netsoka dzangu ndikaenda ndikasvika amai mofu huku yamabata yakaita sei yamatuma mwana zvikanzi ine kazhumu yakadai yakadai ndikandokumbirawo nzondora dzacho nekuti inini yangu dzangu huku ndakadembura zvigunwe. Wabva nditi anzondora ndapa amai munya musi iwoyo kwete kuti mangwana acho
ndakabva ndaenda kune munhu wakapa nzondora ndasvika ndakatomburisa dziri pamoto ndikati ndokumbira kuona nzondora dzehuku yamapiwa obva watondiratidza ndandimukwana nzondora iyi yakadamburwa chigunwe ihuku yangu yavaita sei yavauraya ndandadzokera ndikati huku yamauraya zveshwachi ihuku yangu vakanditi alright ndakuchikupai huku yakafanana nehuku ipi iyoyo panapa iripo ine kazhumu zvakare ndokupai huku iyoyo. Okay, fine. Handimuona kwaenda amai ava vari kunyatsokoneswa chaizvo kuti huku yaurayiwa haisi yava, vabatanzira huku vachifunga kuti ndeyavo. Saka inoda kuita proof to find out that far huku ine kazhumu nehuku ine chigunwe vaona zvirizvo, saka vakaprova kuti huku ndeyavo, saka vaida kuzodzoserwa huku yavo. Amai havana kuramba kuti vakati ndinodzosera huku. Ko imimi makazotora sei mazai? Pamusoro iyi Changamire. Amai havana kubvumirana nazvo nenyaya yekuti vari kuwirirana kuti huku haisi yedu yatauraya. Amai vakaedza kutobvunza vana, pane vasikana vaishanda pangu. Kana nanhasi umwe anotorimo anogara mukomboni imomo kuti nhai huku yanongedzerwa iye, huku mabata huku ipi? Vakati huku yanzi iurayiwe, hani ndo huku yatabata. Zvikanzi huku yanongedzerwa yabva kuve, vakati huku yabva mudangwana, hanti dzanongedzerwa dzichibuda mudanga. Vakabvunzwa kuti ko imi mune huku inovata kuno here? Nokuti huku vasikana vari vaviri vari kupupura kuti huku yabuda mudanga. Alright, fine. Bombere makada. Mune huku dzine tuzhumu. Alright. Dzenyu dzakadimurwa maningi dzondora. Aiwa zvekudimurwa. Fine, good. Natirika. Gara ako upright. Ndimona bana. Imima dzenyu huku hadzina kudimurwa nzondora. Asi huku yavakaona mupoto yanga yadimurwa nzondora. Iwo vachitaura kuti dzangu ndinodimbura nzondora nokuti huku dzinosangana mukomboni. Saka dzangu ndodziziva nekuti ndinodimbura nzondora. Pamusoro Changamire. Nyaya yekuti huku yanga yakadimurwa chigunwe ina ndakuiona kana kuti deva kachiuya nechigunwe chakadimuka. Aiwa. Handiti vakakwanisa kunoburisa huku iri mupoto. Chakavatadzisa kuzouya nemusoro wemombe mvuma kana mbuzi. Makutozvunga pano reasoning. Aiwa, kana ipapo ndakavabvunza ndauya ndikati zvamakaitisa adzimaika kuti vasvike pakuti torai henyu. Ine handifari nazvo. Yangu imimi zvamukaona huku iri mupoto ine nzondora ningi makumbo ane chigunwe chakadimbuka makazoita sei nazvo? Ini ndakadzokera kuna amai mhofu ndikanovaudza vadzimai vava kuti huku yamauraya zveshwachi ndeyangu. Iwo ndopa wakandipindura wakati aiwa munouya zotora huku iri panapa. Fine, zvatopera. Very simple, handiti? Vakatobvuma. Because huku dzakafanana asi dzinosiyaniswa nemicherechedzo yamunoisa. Handiti ka? Saka vakaisa mucherechedzo wavo. Vakaita zvirozvo. Adzimai venyu vakati zvakanaka. Tinoita sei? Tinoita huku dzinosangana. Tisaomese zviri musoro apo. Dzinosangana. Ende vanhu vanogona kuita mistake. Vanhu vakaviga wani zvitunha zvisiri zvavo. Kunotoenda kumosharu kutochema kutoviga vachiti tikuviga Samson, iye Samson asara kumosharu. Mamistakes anoita sei? Anowanikwa. Asi vari kufamba nenhoroondo yakuti zveshuwa huku yakaurayiwa ndeyavo. Fine, tabva ipapo. Ko chii chazoita kuti mutaura kuti ava muroya? Ndakuzokorera pari pamusoro Changamire. Chekuita kuti ndivati muroyi. Asi makambodana nawo chaizvo? Handatombodana nawo chaizvo. Ipapo ndopikisa kana kuti handodana nawo chaizvo. Hatiri mukuyu wakauya kumba? Saka mukuyu kavinga mabhoti kwekunzi mabhoti anofarira mukuyu serei. Pamusoro Changamire. Chii chakazoita kuti muti muroyi? Chakazoitika ndechekuti zvinoti matambudziko pamba pangu ini haasi kupera. Akambenga asiko here? Aiwa, ndasina matambudziko akadaro. Handitorina ndaitozvigarira ndichinakirwawo nevamwe chaizvo. Asi iye zvinezvi nguva zhinji yangu ndeyekutoti mhuri yangu yakugara musango. Ainakirwa nevamwe wapi? Kufarawo nevamwe mumusha.
zvokutoziva kuti ndiri mumusha umu nevamwe vanhu nchiwana nguva yekutandira nekunofara nchidi nditoziva kuti kana ndikada kutonovirirwa ndiri kumasvingo kuchivuko handina chandotyira asi yeno nditoziva kuti hazvigoni kuti mhuri inge iri pamba ini ndinge ndisipo. chii chiri kuitika pamba? Zvakawandisa, urwere hwacho hausi kupera, ndofamba ndonzwa kuti dambudziko riri kubva apa. Riri kubva pamhuri? Ndini ndakanodena mago. Saka ini ndochiya ndoonesa kuti kudanana imhosva here kwekuti inini mhuri yangu yakunzi ndo yashata yekuti inofanira kuti ishayikwa pano. Ndoda kuziva kuti kana iri mhosva yekuti takadanana yekuti ndotosekirikaidza kuti kana mwana anobayiwa kuti uyo arwadziwe ndewangu hasi wemukadzi. Saka izotorwadza inini kunyanya kuti ndikaramba ndakatarisa paka kwainogumira hakunozondirwadza kusvika pekupedzisira. Zvakanaka, muda kubvunza. Alright. Now, ningi kana munhu mubvunzi werijena asi wakananga nawo vanhu vanogona kupindura. Kana munhu une mhuri yako mumusha makagara zvakanaka wobva wanotatapurana nemumwe mudzimai kana neimwe girlfriend, pane zvinhu zvinotarisirwa here kuti zvichaitika zvaunogona kutarisa kuti apa ndatora mudzimai asi pane zvingangoitika kumberi? Pamusoro ichangamira kana zviri zvechipari chedu chekudhara ini ndaiziva kuti ungangotarisira bopoto kutaudzana kasingaperi chichi asi kwete zvekuzoti kana wakatora girlfriend mumusha iwe nomudzimai wako pane zvaunofanira kutarisa semunhu womurume, pane zvaunofanira kutarisira kumberi kuti ndinozisolva sei. Wabata? ndopanzwa mutendero. Panogona kutotarisirwa kana rufu chairo nokuti wadena magoka rufu chacho unotorutarisira kuti apa kapa paita danger ndiri kufara zvangu nemunhu auya zvake mumusha umu but kwandiri kuenda kumberi uko kune zvandofanira kutarisa zvandichazosolva. Makambozvitarisirawo here mimi kuti pane maproblems angaitika ndiri kufara nhasi uno asi kumberi uko nokuti handina kuramba mudzimai ka amboenda ende mama akatotaura nechekare kuti ari kunzi tambobata nokuti hauna kubhadhara chii paridiwa pfuma. Saka nekumutaura maiti unyatsa kuziva chaizvo kuti mukadzi wangu ndinaye asi kozviri ndoda kumbofara. Mukufara imomo pane zvivo zvaunofanira kutarisa kuti mangwana chandogona kubatwa nemudzimai kana kuti panogona kuita kurwisana pakati pemudzimai nemudzimai, pemugirlfriend nemudzimai wako, kana kuti anogona kutoshereketera nhengo uyu nokuti anenge akurwawo shanje. Unozvona? Ndopakashata kaka. Saka iwe ndokazviparira ka. Asi pamusoro ichangamira. Zvino kana ndazviparira ndofarira here kuti mhuri ngaiparare chete ndakatarisa inini ndichimhanya. Iwe wakamboitirei musikanzwi yakadaro? Ndichiona kuti ndozviri kuitika apa ndouya ndonyarira chete. Iwe wakambozviitirei munhu musikanzwi iwe? Zvonzi makazviitirei? Because iwe ndokati makatadza kucalculata ende zvanhu zvakaipa futi chaizvo kuti muti mudzimai wenyu asuduruka zvishoma musara muchipinda mumba nenext door wamugere naye dai makatoenda kure kure uko zvaitomhuri nani. Panext door angopinda kakana angopinda ona munhu atomira mumba. Andutaura chokoti mapurazi unoona munhu atori mudzimai haana kusiyana maningi nemurume. Kana mudzimai akasvika ambobuda panze nguva shoma osvika kuseri kwedhoo mubedroom make mamira murume asina kupfeka anoita sei? Anoita sei? Anoridza mhere achibuda panze handiti? Imi masvikopindirwa nemunhu mamuona atouya mumba wamusina mbotaura naye
ayo nembe mataura simsina kuwirirana kuti tichasvika pakupinda mune muna kuwirirana kuti tichapinda zvakanaka aha right mamuti uyu muroyi handirika murutoti muroyi nanhasi uno amai ari kutaura mhinduro yenyu yapindurwa makati imimi wakandinanga uroyi pamusoro ichangamira ndosaka ndauyawo kudare rinori kuti zvindijekerewo atojekesa asi ndine mubvunzo futi inini vachinditsanangurira nyaya yavo kumashure uko tichifambidzana vakanditiwo madzimai avo vakamboita nhumbu ye7 months ikanyangadika yavasina kunzwisisa kuti yakafamba sei madzimai avo vakaita mwana akangofa nekuchema saka handizive kuti ndini zvakare here changamira pindura yemubvunzo muri murudo muchitaura izvi manje zvavakutaura zvakatosiyana nezvandinofambira nzitombozvinzwisa ukataura zvinhu zvepa next door zvaunoziva kuti uyu akamboshayikirwa nemwana asi haizvadzomboningi pamusoro yechangamire madziri matambudziko agara arimo pamunhu wese anorarama anofema asi paunoita dambudziko unotsvaga kuti chii chiri kukonza dambudziko iroro saka ivo ngavarege kutarisa matambudziko ekumashure uko kuti hanzi nekuti vakamboshayikirwa nomumwe mwana saka kana ndakamboshereketa futi nemhandupandu yekuti yaida kutosafisa mukadzi wangu yoti rega ndimubomoreraka saka ivo kotiwo futi rega ndibomoreraka futi achasvika pakurwadzi wakuti aende isitotaura yedu iyi inini ndiri kuti yedu iyi kwete zvekuti nokuti ndavambofirwa zvafanira kuti vachandibvunza kuti baba venyu ari kupi saka ndini ndakaurayei saka nhasi uno muri kuti dambudziko risapere ripere mumba menyu muchaita sei muda kuita sei ini ndo zvandakaenda kuvaudza kuti inini siyana inini mukaramba muchidayika make sure mukati gwa wangu yezvinoka nekuti ndiri kuzviziva ndiri kufamba ndichingononongana nemi ndinouya ini ndotoya nedemo ndosvikotsiva nokuti handifare kuti ini ndinokupfudzira nezvinhu zvandiri kuziva asi denda ndiri kuziva zvino iyambiro yandiri kumbokupa kuti bhururu wakutamba zvisirizo asadzimai makaudza kuti ndindakadena vandozviziva vandozviziva patotofamba pamwe pacho paimbonyenyeredzwa asi ivo vachiona semunhu womukuru kuti apa pane nyaya apa kusvika dzakunzidyo vandozviziva kutoti nyaya dziri kubva pokuti saka nguva zhinji vana vachitochemoneni kuti baba muri kuzviona zvinzwa ega ichipera nofunga nyaya iyi nonatsa kuti tiri kutamba vanhu ava vakambodana navo zvichiri kuti vanhu ava vanozivana sevanhu vakambogara navo mubvunzo wangu inini nokutaura kwangu homunhu wakazondopima kuti wemurume zvazvakanaka ivo wakazosumukirei kuti usvike uyo uchinoita zvokutuka panhu vamwe unomutora kuti aiwa semafambiro wakaita nokunomubata uye wakachisvikira pane mudzimai wako waukambodana naye kuti shamwari dambudziko rako randini panekuti uzoita zvokunzwa kana todii chiuya tifambe tiri pamwe chete kuti unobata uyo azvizive kuti hazvikwadi ndinokuvadzisa chii muma mako pamusoro kuti mufana muchishaudha muchipabhulika muchitadziziva kuti mingu ndiyo ndiri kubata zvakangofanana naiwe kungoti ina handimhangari nekuti ndeiziva kuti kana ndamurwadzisa achafamba ivo vanototiwo pangu tikapfuura naputonokorwa tsoka vachitaura vega nemiromo yavo asi handawabvunza yangoziva kuti kana ndakunokorai muchaenda kunomhangara kuti ndanokorwa tsoka handingarwadziwe nekuti munhu ari kunitaura kuti ukangoyadhi kwatauya nako kunoku ndambokudzai dei taenda nokuti usarega nokorwa tsoka dzedu zvondirwadza izvo nchiziva kuti handinokore tsoka yemunhu ndingoziva kuti mhepo iri kuvhuvhuta saka ndikanotorana nemunhu kuti uyu atitaure tichitaure ndakamira panofunga yapepetwa nyaya ikaipedziswe ikaipedziswe zvakanaka ndofunga vanhu vataura zvakanaka mubvunzo uripo pekuti baba venyu ava mukasiyana navava vari kuti imimi muri muroyi ndimi makanganisa chii
magariro angu andainakirwa nawo. Ndapabata pamwe pavataura vari kuti ivo vana vavo urwere kana nekufa handizive huri kukonzerwa nemi, kuti ava amai vagere ava vaita vana neava kana zvavasvota varwadziwa vachasuduruka. Iyi ndoita sei? Ndopinda. Munoti kudini? Inini handina chinondirwadza, dai chaida kundirwadza dai ndakaramba ndichidanana nawo sekutaura kwavo kwavakaita ndichivaudza kuti inini ngazviperere pano. Vakatombonditi ngatirambe, nyangwe Juke akauya toramba tichiita se tichifambidzana, ndikavati azviite panyanya kuita padhuze nepadhuze. Saka inini handina chinondirwadza. Nyangwe dai ndairwadziwa ndairamba ndichifambidzana nawo. Saka handina zvakanyanya kwavari, kana chandoda kwavari handina. Wabvunzei kuti kubva ndavaudza kuti zvaperera pano, pane one day ndakazovafonera here kana kuti yatakazombotaura nyaya dzekudanana? Hapana. Hapana. Okay. Now, nekutaura muri kubvuma imi kuti ndimuri kukanganisa vana vavo? Handina chandoziva. Hamuna chamuri kubvuma? Amen. Hamuna chamuri kuti imi handichizivi? Handina chandoziva. Ivo ava baba vakakanganiswa futi zvakarevo. Ndozvoita vanhu varume kana vasekenyedzwa vakufara stereki. Vaibva vataura manje zvakaipa pamusoro pemukadzi wavo uyu. Masecrets mamwe avaifanira kungosiya nazvo, asi vaibva vataura manje kuti mukadzi wangu mwana akambofa, mwana akazombofa, wati vachida kufadza uyu, kunyange vakuzviramba zvavo, asi zvinotaurika izvozvo. Vanotaura, vanhu vechirume vanotaura zvikuru kana vanyatsofadzwa zvakanaka-naka, kuti zvawaita nhasi zvasi zvandaita nani namai vabva panapa. Now, zvakanaka mazvinzwa zvataura kauya? Ndiri kuzvinzwa muzvinezana. Asi kuramba ari kutandira basa nezvamuri kutaura zvenyu kuti ivo muroi, asi havasi hazisiwo zvandiri kuita. Saka imi mapapa mberi pedare warning yamaipa imimi yandanzwa muchitaura kuti ndakarova bembera ndichivapa warning yekuti ini kana ndaakuzodzoka kwavari zvaramba zvichiitika izvi ipfuti hombe. Handii ndo zvamataura? Mazvinzwa kaimimi? Now, zvakureva kuti ava kana vakarwara kana mumusha mavo makaitika rufu, handidika? Ndo chaichaizvo pamusoro imtenesano ipapo hamuna kunyatsopabata chai. Ndine urombo. Nyaya yandataura apa ndati zvikaramba zvichiitika ini ndotoya nedemo, kwete zvekumboita zvemurimayo. Ndotoya nedemo nokuti ndaitovaudza musi iyoyo taane 3 days vanhu vachirara vakasvinura vakagara. Ndikati izvozvi ngaachingonzi atonora. Ndiri pano kudai muone kuti handidzokeri kumba ndisina kudeura uropa. Handipaende pambapo ndotodeura pano kwete mangwana. Saka ndiri kukumbira kuti mwana wangu aite zvakanaka. Akaita zvakanaka? Hondi yacho ichiripo. Akatomboita zviri nani, akatouya vakatomuona kuti chauya ichi kumhanya muyadhi. Iye zvinezvi kuti idhuma hatoripo pamba futi. Kana kwari izvo zvikutopuna mutonzwa kuti hatina kuvata. Tikaziva kuti hondi yachichirwa ihombe inoda kuti tinopedzerana mberi uku. Toonesana kuti izvi zvika izvi kuti tipedzerane zvakanaka. Ndongewo kwangu kwaita zvakanaka. Right, zvakanaka. Uyu murume uyu apupura pamberi pedare kuti is really threatening death with this amaya. Anibonera bana? Because ari kutotaura zvepachena. Zvavo amaya zvitonera because zvakavanzika hazvigoni kupuruvika. But ari kutaura zvepachena chaizvo kuti ndinouraya munhu. It's all about blood. Pamberi pedare ramambo kuti ndichadeura ropa. Saka umboota anawo wokuti uyu arikuda kuita sei ari kuthreatena death yemunhu. Pamwe ari kuzviita in ignorance. But kutaura chokwadi chiripo nchekuti munhu akathreatena death kune mumwe munhu is a criminal offense.
saka pana pata kuti isu iwewe uchibva pano unomhangara kumapurisa ndakatobvako kuti pane umbo uripo kuti mera pane umbo uripo kuti ndiri kuthreatenwa upenyu hwangu because chinouraya mwana wake uyu is not necessarily amaya. You have to prove. Unofanira kuzviprova chaizvo kuti zoshuwa is because of amaya ndo aurani ndo saka mwana wangu ati ase afa. Mwana uyu anogona kungofa nechimwe chirwere chisina nani namaya. But because mathreaten aimii kuti ndinouraya munhu is already a case. It's already a case inopinza munhu mukoti. Saka amai makatomhangara ende munomhangara futi kuti zvataurika padare pamambo kuti uyu ari kuda kutora upenyu hwangu. In case mwana wake anofa anofanira kuprova beyond reasonable doubt yekuti ava amai ndivakonzera rufu remwana. And that izvozvo zvinorequire sorry izvozvo zvinotoda kudaidza proof from the doctors kuti mwana afa nei, which vachazoda kuprova mukota kuti mwana wangu afa because of haana kufa neailment afa nehuroi. If I were dana ndiri nimimika handaimbofa ndakapuronodza muromo iwo padare ndaingozvichengeta muchi zvino yada kuprova kuti inini ndinoda kutozvitaura chiti. Saka vano umbo hwakakwana hwakanakisa zvikuru hwekuti pin down uyu murume. Sautaura munyika mambo chishoro deura ropa. Ndio zvarutaura. Is very clear kuti ari kuti anoda kutodeura ini ndakataura according nokuti ini ndenjirwadziwa ini ndinotadza kudeurirwa ropa chete pamba. Ndoti ini ndikadeurwa ndoti aura kuti maita basa zvaenderana zvakadaro. Hazvisizvo zvatiri kutaura isusu. Kana ariwe adeura ropa tinomutonga mhosva yekudeura ropa. Pasi tiri kuti munhu haugoni kupronounza pamberi pamambo kuti ndine desire intention yekutozouraya munhu. It's dangerous. Unzwa kana hana kurovoso kutaura masa wakadaro. Very dangerous. Mimwe miromo yatinotaura itinofunga kuti tiri murume da kuzvitaura ndiri murume zvichipinza because pamutemo chacha mutemo wenyika ino hakuna chiripo chaunogona kuprova kuti uyu muroyo criminal chacha watoita defamation kuna ava yausingagona kuprova. Wawe une uchenjeri chaizvo but uchenjeri wako wakusungisa nembera dzakondo. Tashika batwa mambore nemanhengesi. Wawe une upper hand chaizvo kuti but vane mhosva 2 ndotaura kuyambira dai vanga kamwana zvavachida zvavo kuti vadye mari pauri vane mhosva 2 dzako defamation of character yeupenyu hwavo ukuvananga kuti uroi wausina umboona 1 2 what threatened a death. 2 counts. Ndovara. Saka mind akuti imimi munobva pano munoti zvakare ndachikidzirwa paupenyu hwangu neuyu murume pamberi pedare kuti anoda kundiuraya. In case mwana wake anoita sei anofa. Kuzvikurwasa mwana wake achizikamwa medical achizikana kunzi chii pamwe yanoziva asi ari kupushira blame kune vamwe. Pamusoro wechakamira nyaya iyoyo ndakatomboenda nayo mapurisa ndikatopiwa date recourt vakaramba nyange kusaina bepa riye rinonzi hazvali basa izvo. Ndikaenda kukoti ndikanotongwa ndiri ndega ndikadzoka kumba vakanzi chii kukoti 5 years asina mbokutukai zvakare. Saka dzokerai kuti munhu uye manje ataura nyaya yekuuraya munhu
nedemo. Andima, but that is what the court is saying. Idarira mambo. Anditika. Now, inengachifunga kuti tinozvitsvaga zvatamboita vamwe vaya muprove kuti uyu zvaari kutaura ndezvechokwadi here, kuti nekuti ari kuti ndakafamba inini ndichibata imimi, saka muchifamba muri vaviri ka ndizvova. Aiwa hakuurayika handitiye ndezvaari kuti ndochishona chacho ka. Hapana paasingakuurayika nekuti ari kuti kana mwana wako akafa munofawo. Ndanza kuda kuraya mhuri yese. Kaka 5 lita yepetrol anzi kuseri kwedhoo. Yakuda kuti isira rekodhi irimo, ndakarekodha. Dai zvaibvira mainzwa. Dande mapurisa yakanaka, umbowako kumapurisa amai. Munodzoka kukoti munoti munhu yamukapa peace order yekuti asataure deni yezvo ataura zvakati izvi. Mwabata? Iye nyandi kutaura ndeimweyo asi ane yake kuti ari kuti ndimi muri kunzira urwe. Simudzisa yamusikuoneka. Yes, ambwe. Taurai. Chandikukumbirisa ndechekuti baba avo vakasununguka chaizvo kufamba kwese kwavari kufungidzira kuti vanokwanisa kuona umbo kuti uyu ndiye anoda kuparadza mhuri yavo. Ndinozvitendera ini ndinamainesikano kuti ndavafamba vari vega. Tinofamba chero ndese tinokwanisa kuenda naivo kupati kwavanokwanisa kuenda kuti tinozwa kuti ndishuwa here ndiani kupinda kumusha mavo. Right, zvakanaka amai. Zvataurwa namai ndokusolva kwatingaite chidambudziko remurume ushu. Mazvinzwa ka? Panapa tinogara nchitaura kuti izvi zvekunangana huro izvi ndezvemumhepo izvi. Isusu venyama hatigoni kuzviona. Asi ndinorayira kwazvo kuti muno muZimbabwe muno department rezinata. Department rezinata idepartment rakatopiwa mvumo zviri pamutemo maringe nemutemo wenyika kuti vaite mabasa akanangane zvakaita saizvozvizvi. Anomabata? Zvino musakano iroro mukati mavo mune nyanzvi dzinoonera izvozvizvi zviri pamutemo, kwete zvekumapostori nezvimwe tikuti ikoko ndivanosvika kupai kuti munhu dambudziko renyu ramauya naro iri uyu munhu uyu ndiye anokuzvikwanisawo, iye ane mapepa ake ekuedzwa kwake kuti anozvikwanisa. Muende ikoko munorakidzwa pakuchena nayo munokliwa kana kuti hamukliwa ikoko kana makliwa imiuka ndikunobva kwaita umbo wakanatsa kunaka chaizvo wake zvatachitaura uyawo kuti takaenda naye kune vanhu vane zvitupa zvavo takasvikombudzi zvakati ini ndiri clear, saka inini ndane ma defamation yangu iya yatsigirwa kuti ari kundipomera zvichi zvisiri izvo. Ane mombe, une mombe dzakawanda? Handina mombe. Hauna mombe? Unobva wasvuka. Kusuka usara usina chinhu. Because ma-defamation muno wakakondwa nemhosva ye-defamation muno inotangira pa 10,000. Zvichienda mberi. Right. Zvakanaka. Saka muri kuenda pamunodzoka musi wa16 muno munenge maane report yedu. Tokonguruda nyaya yacho. Zvakanaka. Asi musarege kuendera mberi nenyaya yatati endai nayo in case before pakati apa nekusvika panogona kukuindai. Right. Zvakanaka.